in a few minutes. Hallelujah. Hallelujah. In a few minutes, you won't people serving. Could every Sunday and the child will have okay. Every Sunday and the child, I commit. I want to engage the Spirit of God. I want to engage His presence. I don't want to miss His presence. Because it's nemukana yakawandi somebody can just imagine. Kuti every Sunday pauri kuuya vakazvipira wakamira patsvipo gora ripera wakadaro gora ripera wakadaro takaunga takamira takazvininipisa kuti pandiri kuuya I come with anticipation. Handisi kungomhanya kuti ndipenda kuchechi, but I'm coming in anticipation kuti I'm going to meet my God. I'm going to meet with the one who loves me like no other. Upenyu hwedu haurambi wakadaro kudikana kuti svondo rese randiri kupinda muno, svondo rese randinobuda muno, handibude ndakadaro, handibude pasina chandakuta, nekuti ndinenge ndauya ndine chinamo, ndinenge ndauya ndichiti ndauya kusangana nechikomo chinopa mvura dzinozorodza, nekuti Jehovha ini ndine nyangu, ndine nyota, asi ndine mvura inozorodza. Toda kumenda pamberi paMwari. You need to propose for your soul. And the main thing it's so is kuti Mwari nda kusangana nini. Ndakangokuna matani. Ndinogara nowapo wewe. Asi gore rino sanamburai ukama hwangu nini. Ukama hwangu ndingausinaniswe neumwe ukama hwedu. Ngatimboendei pamberi paMwari. Tichimbokumbirira every Sunday. Takauya tese tine mweya mwechete. Moto waMwari unofuta. This place becomes a consuming fire. Yekuti zvinenge zvisina kufanira, zvinenge zvisina kukwanira. Hapana pazvinogona kurarama mukupinda kwaMwari. Hapana pazvinogona kurarama muhwapo hwaMwari. Tinoda kuti Baba ngazvirege kuva mashoko izvi. Ngazvive zvinhu zvinobatika. Ngazvive zvinhu zvinorarama muupenyu hwedu. Ngatimboendai pamberi paMwari. Mweya mutsvene vakanaka vakateerera. Ndinobonga Mwari wangu ishora masimba. Vaita yenyu mweya mutsvene. Vakati vekezari. Unotende to be a believer. When someone is in hard to talk, that we have to know the presence of God. And I commit to the mighty name of Jesus. You want to know what I'm teaching now. Father, you will let them all of my time. You will let them all of my time in our power. Hallelujah.
Yesu, haleluya. Wakafara chote, haleluya. Walikufarira kupata mchayo, haleluya. Let me hear some noise for the Lord. Our God is an awesome God. Forgiving of all. You know the song we can sing together. Listen. Our God, hallelujah. Moyo wangu unoshuhudia kukarama muri Yesu. Pamoja toka ndivyo pamoja toka ndivyo moyo wangu unoshuhudia kukarama muri Yesu. Pamoja toka ndivyo pamoja toka ndivyo haya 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 haya.
가메라 Tatenda pachisiso chakuti mutachitungamirira marwendo kuenda kudenga mangwanani tinokutenda imi muzaruri wedu tinokutenda you always make a way where there seems to be no way Maria kutungamirira parwendo mangwanani ano baba vedu mangwanani ano titungamirire imwe ari mugore rino titungamirire imwe ari mugore makachipachisitso titungamirire imwe amutsene titungamirire imwe mangwanani ano baba vedu ari kudenga nesitara vetu tauya mwari pamberi pechigaro chedu imi mwari nokudzininipiswa mwari pabapfura renu kuti mwari tigone kutungamirirwa nemi kugona kudzininipiswa pamberi pedu kuti mwari zita renyu rikudzwe kuti mwari mugone kutitungamirira parwendo rwedu mwari parwendo rwedu Jehovha pazuva rimwe narimwe ramakaisa panyika mangwanani ano baba vedu mangwanani ano mutsvene mangwanani ano Jehovha tinoda imi mwari mutungamiriri parwendo mutungamiriri pakufamba pedu mutungamiriri kuvana vedu mutungamiriri kukereke yedu mangwanani ano mwemutsvene baba vedu vari kudenga mangwanani ano Jesu petinokarakadza manzwi enyu ekuti mwari tinokunai mangwanani ano manzwi enyu mwari anogara mumwoyo dzedu manzwi enyu anogara matiri muzita raJesu tinokutendai mangwanani ano Ishe ndinzwe nekufara ndinzwe ine tidzako izodza unopa Bye.
We worship you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Toda kumbopfurira pamberi tishinamata muzita raJesu. Hauzive kuti uchazowana futi rini imwe nguva yekuti paday number 10 wakatsanya umboona nguva yekuita pamberi pemusharukwa. Tinomuti musharukwa nekuti kare kare panguva yakare kuvaJudha anoti teteguru wenyu Abrahamu vaishuvira vakafara pavakandiona vakafara kwazvo. Kureva kuti akanga ariko kubva kumazuva akare anoramba ariko Jesu wina kusingaperi ndiye wauya pamberi pake wakatsanya uchiti Mwari upenyu hwangu haungarambi hwakadai. Ndiye
tiine mweya mutsvene waadvocate anotimiririra kune wakaipa agotinamatira kuna Baba agonotimirira kuna Jesu kuna Mwari iyeye waadvocate. Zvakadii kuti nhasi wakatsanya umbosvika paunonamata umbodhakwa pamberi paMwari umbochema pamberi paMwari umbotaura nhunha dzako pamberi paMwari. Hauzive kuti uchazotsanya zverini, asi nhasi watouya present worship imborovai kamwe timbosvika pakumbodhakwa pakurasika pamberi pemusharukwa uyu. Yes, Lord. Yes, Lord. King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus reign. Takayaba. Yes. King of Zion, Lion of Judah, reign, Jesus, King of Zion, King of In 2026, Shiratite Jehovah, Shiratite Baba, Shiratite Muchene, Ariane Rebosa,
Father, you are worthy. We exalt your name, O God. You are worthy to be praised. You are the King of Zion. Reign unto your life. Let the blessings surround Father, you are worthy, Lord. We bless your name, O God. We magnify your name, Almighty Father. Let your will be done with your children, Almighty Father. We bless your name. We worship you. We glorify you. Muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Regai nditi vadikani. Tinaye shikakarara. Shumba yorudzi rokwaJudha. Anoti teteguru wako vasati vako. Iye akanga ariko. Hallelujah. Anoti vese vamunoziva vasati vako. Iye akanga ako. Ndiye dangwe kumuka kubva kune vakafa. Ndiye watinotenda kwaari. Ndiye watatimbofarira mangwanani ano. Timbomurakidza kuti tinokufarirai. Timbomugamuchira. Muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tisvike patinotendera present worship yaimba zvakanaka kugara pasi. Isu tichakamira. Tisvike zvakare patinogamuchira mufundisi Jiriji namai nemhuri yenyu. Munotiitira zvakanaka. Hallelujah. Vadikani ukabisirwa leader panzvimbo. Kungonzi hapachisina mutungamiriri, mangofanana. Pangaita chaos. Asi mukapiwa leader akanaka, munogona kutotengerwa church seinoi. Hallelujah. Munogona kutoitirwa zvakanaka kuti kune intercession makuseni. Moya mumbonamata. Munogona kuitirwa zvakanaka kuti munoita events akanaka kudai kuti chimbotsanyawo utsvake chiso chaMwari. Nekuti uri wega utombonamati gore rese. Amen. Saka mufundisi, pfurirai mberi. Musambobate kana kumboita hold back. Pfurirai mberi. Tivagamuchire muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tisvike patinotora nzvimbo dzedu muuvepo hwaMwari muzita ra Jesu. Regai tigashire Sunday school. Vana vedu vari pakati pedu. Sunday school tinogamuchirai muzita ra Jesu. Hallelujah. Regai tigamuchire mateens neyouth. Mateens neyouth. Munotiitira zvakanaka. Ndinogara ndichirangaridza vana baba naana mai vari kuramba kukura kuti chimbomhanyai nevakomana ava nevasikana ava. Munonyatsoona kuti hamuchisina simba. Amen. Youth ine simba rakawanda. Saka youth, we trust you with our future. Tinokutrustai kuti kereke yamangwana ichamira nekuda kwenyu. Ngativafarirei muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai nditi vakuru vanowanzoti hanzi experience is the best teacher. Vana baba naana mai, maziso enyu aona zvakawanda, maoko enyu abata zvakawanda, madzidza zvakawanda. Saka tinokutendai neexperience yamunounza panoungana vanhu. Kushayikwa kwenyu, it will make this place a little more vibrant. Kana muripo in the direction. Saka rambai muchiuya neuwandu hwenyu every Sunday. Tinge tiri pamwe chete tichinamata Mwari ava muzita ra Jesu. Vana baba naana mai. Hallelujah. Regai ndigashire leadership yepachechi pano. Munotibatsira kuti basa raMwari riende kumberi. Ngatirambei tichingonamatira basa irori, tichizvinamatira kuti Mwari atibatsire basa raMwari rigone kupfuurira mberi unhindered. Muzita ra Jesu leadership. Ngativafarire leadership yedu muzita ra Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tione kuti tine vaenzi here, those who are here for the first time, vatishanyirawo for the first time. Kana muripo tirakidzewo nekusumudza maoko. Mwari vakanaka nhai. Mwari vakanaka. Imba isingasvike vaenzi haifadzi.
imba inosvika vaenzi inotiitirawo inofadza ine mufaro. Saka vaenzi sumukai henyu tione tinyatso kukuonai makamira. Chingoitai that other step. Tiri kuona takawanda, ngatifambe tiuye kumberi tinyatso kukufarirai tikukwazisei the roadport way. Tiimbirwe vachiuya kumberi. Wonderful day, it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful, oh wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Oh, he died for me, he died for me, on Calvary. and he washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Vadikani, ndisandataura zvakawanda, ngatimbopururudzai tiridze mheremhere tikufarira Mwari ava. Hallelujah. Kumavisitors edu tinokufarirai zvikuru, tinokutendai nokuuya. Mangonzi mavisitors because mamusati mauya kumberi. Zvamatomira kumberi kudai mave pano muzita raJesu. Amen. Toda kuti tikuzivei kuti kana tazokuona tizokukwazisai. Saka munotiudzawo zita renyu kuti munonzi ani, mabva kupi, makanzwa nezvepano sei, mauya kuzoshanya here kana kuti matouya zvachose. Asi cheche yepano inofara fani mukati mauya zvachose. Regai tinzwe zvakare kuti pane vasinganzwi Shona here. Do we all understand Shona? Oh, okay. So I will just repeat what I said again in English for the sake of those who cannot understand Shona. We would like to know your name, your full name. Would want to know whether you are married, you are a brother or a sister. Would also like to know whether you have visited us or you have come to join us. But the church here is so much pleased with those who will say we have come here to worship with us forever. So you are free to introduce yourself in the very same manner that I'm going to do now. Here, my name is Baba Magunda. I am a married man with one wife and 5 children. I worship here under Pastor and Amai Jiriji. They are seated here in the front. I stay also in Willow Park, here in the road depot. So you can also introduce yourselves in the same manner. But to those who can speak Shona, feel free to introduce yourself in Shona. If you can speak Zulu, introduce yourself in your own language. We will all understand. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Ndoitwa maichirikudzi ndauya nagogo akisha ndogara panamba 44 Curry Street in Roadport. Amen. Amen. Inini ndoitwa Esther Mtetwa. Ndine vana 3. Ndauya panapa namai Madhuku. Ndinobva kuJoburg kuCrown Mine. Amen. Amen. Ini ndoitwa maitri kana kuti Akwelin Chiveve. Ndakambouya pa crossover but nhasi ndadzoka futi ndiri kushanya ndogara kuYelder Green. Hello, my name is Crystal and we just recently moved from Bloemfontein, so I'm from AFM Bloemfontein. Yeah. Hallelujah. Ndinoitwa Maimazi. Ndine vana 3. Takamuvhawo from Bloemfontein. Saka tichange tichibata tese. Amen. Ndinoitwawo Ndlovu Tapiwa. Ndine mhuri ndakaroora. Ndauyawo pano kuburikidza namai Madhuku. Ndauya hangu zvachose kuzobatana. Hallelujah. Amen. Amen. Indonzi mama Ivy ndogara na mama Matenga ndatenga kusvika pana panasi.
Praise God. Amen. My name is Ashley. I came here today as a visitor. I came with Papa and Mama Masinire. I live in Jamestown. Hallelujah. Amen. Ndinonzi Farai Masinire. Ndauya pano na baba na mai Masinire. Ndinogara ku Pretoria ndangoya also visit. Amen. Hallelujah. Ndinonzi Robina Nyamuruma, ndinewana 3. Ndauya pano na Sister Lisa, ndauya zvachose. Hello everyone. My name is Chris. I'm from Vitport and I came with my friend Rose there. It's the first time as a visitor, but then maybe in God's grace I'll be considering staying. Amen. Amen. My name is Crispy Nyakwaza. Ndauyo na Mr. and Mrs. Nyakwaza. Ndogara ku Soweto. Chazobata nemi usiku unana April imomo. Amen. There is one who was jumped by the computer. Let him also introduce himself. Hallelujah. My name is Victor Bampala. I was invited by the woman I wedded, Nyasha. By the experience today, I'm sure you will see more of me here. Amen. Hallelujah to our visitors. We also have an English service in the morning, so you can actually join the two services. You are welcome to do so. And then at the end of the service, our church secretary would like to see you at those sofas there, the cream sofas. He will be waiting for you there. It will just take a minute or two so that you can know each other. With the forms that you have, one is just for you to read, to know more about this church. Then the other one is for you to fill in your details so that our church secretary or a pastor can just greet you. So after the service, you can drop those forms where you would have filled your names into the baskets for offering, or you can bring them here into the front. You can take your seats. Thank you. Hallelujah. Muimba ya Mwari mune mufaro, muimba ya Mwari munoitwa matestimony anorakidza kuti Mwari vachiri pakati pedu. So the church is encouraged kuti every Sunday tinyorese matestimony edu kuna church secretary so that vanhu vave neruzivo rezviri kuitwa naMwari pakati pedu. Tina Sara Ruzani auye kumberi ape testimony yake, and then after that my prince mozotevera. Sara auye kumberi muzita raJesu. Amen. Amen church. Pamusoro sangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Ini ndasimuka zvangu kutenda zvandakaitirwa naMwari 2025. Vanozviziva ndanga ndakazvitakura ende the journey yange yakaoma, asi ndangosimuka kutenda minamato yemuno muchechi. Pane paya pakanamata father vachitaura kuti izvoni pane vanhu vari kufanira kufa gore rino ra 2025. I think I was one of them. Ndakazozviona ndaenda kuhospital. Ndakazvara mwana zvakanaka. After that chevakuru vachazoramba kubuda. Vakazama ndikarasika blood rakawanda zvokuti neno ndakanga ndazviona ai pangu papera. Asi nekuda kweminamato yemuno muchechi, Mwari vakandikundisa. Chandakazongogona vanditira emergency theatre kuti ndichienda kutheatre. Ndakati ndokumbirawo foni yangu ndimbofonera baba vekuchechi kwangu. Zvikanzi saka niwo unotrasta pastor venyu kutodarika baba vekumba kwako. Ndikati aiwa ndinovatrasta ega ndivafonere baba vekumba vari kuzivisa kuti ndaenda kuhospital ende vari kutoita minamato yavo, asi situation yandave yakuda father. Then ndakangotaura nafather pandavaudza situation yangu, ndobva vati tinotaura izwi. Munongovaziva father vanongoti tinotaura izwi.
ndobva ndangositora sezvazviri ndaenda kutheatre kuya kuya vaizama kunditaudza like ndandisisina ndanda kungoti hamheno, asi ndinotenda Mwari ndakazobuda ndiri mupenyu. Ndakazongonzwa vachiti chakabva kuma3 from 11 manheru chakazobuda 3 kumakuseni mapasti 3. Ini ndakazomuka kuma9. Vanhu vese ndichimuka vaingotaura kuti kwaunonamata kwakaoma, ramba uchiwedzera kunamata, wakanga wafa. Pano umwe dhokta akati pane mwana wekumusha kwangu andanzwa kuti akanga afa manheru, ari kupi, enda unoramba uchinamatisa. Saka ini ndinongotenda Mwari naizvozvo. Muchechi muno mune nyasha ende ini ndiri kudziona hangu hamheno vanhu. So thank you baba namama, ndokutendai. Hallelujah. Ini ndaida kupa testimony for a long time, but ndaingozvitora for granted. So ndichitaura naMwari ndichingovabvunza kuti why is it all this happening to me? Mwari wakangonditi tarisa vana vako. Ndinoda kutenda Mwari wangu nenyasha dzepanzvimbo ino. I don't know wangu ari kugaraji, do you know this guy? Kuti every Sunday paimira mufundisi pamberi aitanga kugwina. Ndinoda kungotenda Mwari because he just turned 8. Ndinowatenda Mwari nekuti ndakaona kubata kwawo. Pakaita almost 2 years ndichingoti every Sunday ndaiuya kuchechi, either it's him or it's this one ari kurwara. Asi ndakaona kubata kwaMwari. Kunyangwe ndichiti Mwari, why is all this happening to me? Asi ndinoziva kuti Mwari wane nguva yawe wanopindura minamato. Mwari wakandichengetera vana vavo pakurwara. Ndinoda kutenda baba namama nekuti inandina vabereki, but I have them. Vakaratidza rudo rwavo. Ndiri kurimember 2018 ndichienda kuchipatara, uyo akagara 1 week ari paoxygen. Mama wakatora uyu wakaenda naye. The following day vakandifonera vakati mwana ari kugwina. Ndikati Mwari, saka ndoita sei? Uyo ari kurwara ari paoxygen, umwe ari kunzi ari kugwina ari kwamufundisi. Saka ndoita sei? Asi Mwari wakangozviratidza. He has turned 12, he has turned 8. Ndinongoti Mwari, munoiti makaita basa, Mwari munongondigonera zuva nezuva. Pano pane nyasha dzinochengeta, pane nyasha dzinorwira. Ndiri kurimember the last day raakagwina tiri kugaraji. Ndakapa maigondo, ndakati wakandira maigondwe mwana. Maigondo mufundisi wangu ari kumberi wakati pai mama wanamatire mwana. Mama wakanamatira mwana hazvina kupera. Mufundisi wakatora mwana wakamuradzika papulpit. Mwana achingogwina wachimunamatira. Hazvina kupera. I think zvakatora a long time. Mwana akarara papulpit, chechi chinamata, mufundisi wachinamata. Asi hazvina kupera. Mufundisi wakatora mwana wakaenda kuoffice wakanamatira mwana. Chechi ikasara ichinamata. That day, that time Wamakanda was the intercession leader. Wakanzisara muchinleader chechi tikasara tikanamata. Mufundisi ndopa wakazodzoka nemwana wa right. That was then until now. Ndinongoatenda Mwari nekuti ndiMwari wemabasa makuru muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Tichitenda Mwari vanobata mabasa makuru akadai. Regai tisire nguva kuna church secretary muzita raJesu. Ndinotenda naye uyu mukana tiroere baba Magunda vari kutitungamirira nekutichera zvakanaka. Mumba maMwari tikashaya matestimony tinopedzera taakufunga kuti tiri kuita zvinhu nesimba redu, asi kana matestimony achiuya zvinoratidza kuti Mwari vari kushanda pano uyezve tiri munguva yaMwari. Regai nditorewo muno mukana kuti ndisvike pandinopa ziviso zvesondo rino, ruremekedzo rwangu kuna mufundisi nevese vauya. Ndichitanga zviziviso, regai ndidedze matinzi kana kuti ari kutitungamirira kumatinzi vati vane chiziviso chavo chavari kuda kupa vega. Chiziviso chedu chekutanga, svondo ratatanga iri tine prayer and fasting, but ndiye maleaders. Mufundisi vachazotiudza kuti tinenge tichifamba sei. Chiziviso chedu chechi2 chinoti our Thursday online meetings atanga svondo rino, saka let's get ready musi weThursday na 7 p.m. tichange tichishumirwa online.
chiziviso chinoteera chiri kubva kunana mama vari kutengesawo ma-year planners kana kuti manotebook ari kuita 70 rands chete chete. Saka vanomada onai Sister Joyce munogona kusumudza ruoko kana kusumuka kuti vasingakuzivei. Yes, ndo vari kutengesa iwaya maplanners. Munokwanisa kuvaona kana kuenda kuinformation desk kumashure uku. Regai nditore nguva ino kuti matinzi atipe zvavainazo. Mr. Jesu, amen. Mr. Jesu, amen. I will not take much of your time. Tauya Sema Teens, we have got an initiative that we are doing. Kutanga kwegore kudai. As we can see, tine our form that we are filling today as teens with the title Academic Target Settings. So what is an academic target setting? It's an academic target setting, basically the goals you set for schoolwork. Think of them as a roadmap that tells you where you want to end up and how you get there. Regarding Sanangure Nechishona. Mapepa angachinyorwa nematinzi nasi ayo ari apo. Ndeyekuti vanga vachinyora kuti, let's say for this year mwana is in grade 10. Anyora ma subjects ari kuita for this year. And abva anyora ma marks ari kuda for this year. Saka, for example, ari kuita maths, physics, chemistry nemamwe ma subjects. Ku maths anobva anyora 90% ndoya ari kuda. Obva anyora ku English obva anyora 77%. Ku chemistry obva anyora 93%. So, tauya panapa through the approval of the pastor. Kuti my parents, especially my parents ema teens, tokumbiro help. Help yatiri kuda sevana venyu ma teens. I help yekuti mutibatsirewo kunamata, number 1. Kuti vakwanise ku achieve ma goals aya. Mstara Jesu, amen. This is an initiative yekuti by the end of term 3 sometime in October. Vachauya nema reports awo kwandiri or kuna pastor or kuna mama. Then to compare nezvaakanyora zviya. Zvama target paper rafila iri. Ne report yake kuti zvaakanyora kuti ari kuda zviri kuenderana here nezvaakadini zvaakashanda throughout the year. Saka tibatsirewo vabereki. Number 1, can you please help us praying kuti munamate navo? Ivo vanhu vachange vachizvinamatirawo. Also, can you help them pray also? Mr. Jesus, amen. Then number 2, please help them set a routine. Saka routine iyi ndeyekuti kune vamwe vanonoti maybe chikoro chiri kusafa nekuti ari kuwandira kusoka. Kana kuti chikoro chiri kusafa nekuti ari kuwandira ku TV kana kuti kuzvimwe. So tibatsirewo kubalansisa ipapo because you know your child better. Mr. Jesus, amen. Also, pane vamwe vekuzoti because anyora ma target settings maybe aisa ma highest marks achakwanisi kurara achadi mwana ane pressure yakawanda akudi. Saka munonga muchingoti batsiro muchingo monitor kuti alright zvaakanyora izvi. Because maybe he is now trying to please or she is now trying to please to achieve my targets akadini akaita mwana anonga akuzvideprive from sleeping. Saka mungoti batsiro kungodini kungo create a routine ipapapo. Then the other thing, the help that we want from you again is to provide my resources. We understand kuti vanava they do my projects, they do this, they do that. Pane pangu pekuti vanonga vachida kutengerwa zvinhu. Can you please help us with that also? My resources also atiri kuda pa my resources ipapo. Kune vamwe ukona kuti mwana anonga achitambudzika ne certain subject ari kutambudzika naro kuchikoro. Anonga achida tutoring. If funds are permitting, please also help kuti awane extra tutoring kuitira kuti ma targets ake akaseta akwanise kudini kuachievika. Also, it's the teens' responsibility kuti take ownership of their work. Basa ravo riri mumaoko avo. So it's not up to the parent kuti murambe muchingotuma mungu kuti verenga wakagara uri kuona TV wakadini kungo mureminder kuti ma target settings ako kana asingadiwo then ndichaziva kuti panonga pakushanda bhande rekanoma kungosiya zvakadaro. Then encouraging them to ask for help. My teens, whenever you need anything, don't hesitate to ask for what? For help. Then also keeping the conversation open. Kungo mucheka ukuthi kuchikoro kwari kuenda relationship yake nemateachers yakamira sei. My friends ake ask kumuinfluenza here kuti asa achieve ma target settings ake nekuti zvakadini zvakamira sei. Then the last thing that we are encouraging you parents to do again kuti kana zvazopera
mwana aachivha zvaaachivha, let's celebrate with them. A small token of appreciation will go a long way. Kana kuri kuzonzi maybe azodona ne1 mark obva kuti waingonyora zvema-target settings zvako, hona manje wafoira chii chawaita gore rese hapana kana chawaita. That is small milestone. Pamwe pacho uchaona kuti maybe mwana auya nema-level 1, ma-level 2, ma-level 3, but aimprova akutambirawo kuma-level 4, kuma-level 5. Yeti pama-target settings akanga akanyora ma-99%, 98%, 90 what. For now, at least let's celebrate ma-level 4s auya. Tomu-encourage kuti no, next time ukaramba uchipusha pama-level 7 awakanyora ya uchadini uchasvika. Mustara Jesu, amen. So ndauya as teens leader asking you parents, please help us motivate these kids, help us encourage them. Panoda band, don't hesitate, shandisai band. Panoda kunamatira, ngatidini, ngatinamatire. Hamusikuda bande. Hamusikuda bande. Okay, so it means we are going to work. So iye zvatiri kuita apa tichazoti vana vaye vanonga vaachiva zvavanonga vakaita kana kuti vanonga vaine ma-distinctions akawana, we are going to celebrate them. Mustara Jesu, amen. Tongouya tongovadaidza pamberi, then tongoti mwana uyu anga akanyora kuti arikuda 5 distinctions, akauya ne5 ma-distinctions ake, anga akanyora kuti arikuda 3 distinctions, auya nemachi nema-distinctions ake 3. The purpose is not to embarrass vamwe vanonga vasina, asi the main purpose ndeyekuva encourage. Mustara Jesu, amen. Ndeyekuva encourage kuti pauri kuita apa anything is possible. Remember vana ava vana vanonamata, saka kana achida ma-results, achida kupasa, achida everything, vanoziva zvekuita. 1 achaenda koshanda nesimba, 2 achaenda kodini konamata. Saka handina hangu mashoko akawanda, I think pastor vachazoturikirawo pamusoro pakana vakuzoparidza, but ndo zvandauyo sa-teens leader kuti for this year vabereki chimbotidiniwo, chimbotibatsirewo, timboimprova ma-results edu. Aimbouya mamwe aya maybe kare anga asina munhu anonga achiramba achizomuti apa wazodii, but through my help and through your help also tikabatsirana, we are like a 3-legged pot yekuti tine mwana, ndinemi, inini ndiripo, imi mubereki muripo, tichingobatsirana kuti poto yedu idini imire zvakanaka. Naiwayo ndinoti amen. Tivarovere maoko sister Arumbi nechirongwa chakanaka. Kana uri mubereki imbodzokorodza kurovera maoko sister Arumbi nechirongwa chakanaka. I am sure tine kwatiri kuenda neutungamiriri uyu nevana vedu muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Ameno kuti baba masinira tichido here chibepa chedu. Chana baba. Kufara muimba yaMwari, regai tipfuurire mberi nezviziviso zvedu. Next Sunday tine Holy Communion, saka vanoshanda pamuviri paaltar ngatigadzirirei zuva irori. Then musi wa28 January kusvika musi wa1 February tinenge tine revival yedu yekutanga kwegore, saka ngatigadzirirei nguva yekushumirwa iyoyi. Chiziviso chedu chinotevera, ma-cell groups ari kutanga musi wa4 February, saka kuma-cell leaders, let's get ready to kickstart the year tichisangana kudzimba, Mwari wedu achitiitira zvakanaka. Then chiziviso chedu chinotevera chinoti vana mama china chavo chekuvhura gore rino kana chekutanga chegore rino chinenge chiri musi wa7 February, saka vana mama ngatimakei zuva irori pakalenda pedu. Next item ndeyekuti our English service now has got its own Facebook page. Visit, like, and engage with the content. Your participation helps us reach more people with the gospel. Tiri kungoramba tichikurudzirwazve kuti wana waunokoka muvakidzani, shamwari kana hama auyewo tiitirwe zvakanaka. Inini nhasi ndaitirwa zvakanaka nevaenzi vatatinavo. Kana tikagona kudaro tese kuti each and every Sunday unongowana hwana waunoya naye, zvakaitira zvakanaka umambo hwekudenga, nesuwo sekereke zvinotiitira zvakanaka. Tiri kungoramba tichikurudzirwa kuti tiende pama-social media platforms edu tichingolaika, kushare zvinenge zvichiitika ipapo muzita nemuropa ramambo Jesu. Chiziviso chedu chinotevera, tiri kungoramba tichikurudzirwa kupa zvipo zvedu nezvegumi. Murayiro waMwari, murayiro wekereke kuti tibatirane nezvipo nezvegumi. Ma-banking details ndiwayaya.
kana kuti unokwanisa kungounza pano pakereke kana kuisa muoffering basket panguva yeoffering. Uyezve kumashure tine swiping machine, unokwanisa kuenda nekadhi rako uchinoswipa. Ndichinopedza, those that came here as visitors, kindly meet me for a few minutes when the service finished at the connecting lounge, there at the bottom by the couches. Muzita nemuropa ramambo Jesu ndopaperera zviso zvedu, ndichidzosera nguva kune vandipa. Regai titende our secretary of the day. Ine nguva yangu pano yakunopera. Regai ningowo kereke ndibatsireiwo kugamuchira mai Magunda, Noel, Shalom, Kisha, Kayla and Patience. Muranekapiwa naShe muzita raJesu. Hallelujah. I believe kuti dei kwakuri kuZimbabwe panonzi nemaikisa mbanzi chatsvuka chikakwata. Umwe anga achiti is the 11th day. Ndakazvinyima. Mwari tauraiwo neni. Mwari chimbobataiwo nyaya dzangu. Chimboiginoi vamwe vese mumbouya mumba mangu. Hallelujah. Vaikisamba vamwe vati chatsvuka chikaita sei? Chikakwata. Nguva iyi ndiri kungoti Mwari dei vakataura nesu munhu waMwari naMwari wenyu. Muuye mungotiitirawo zvakanaka. Muzita takasimuka, ngatiuchirei maoko mufundisi vachiuya. Tifarire baba namai Magunda vanga vachititungamirira zvakanaka muzita raJesu. We also want to acknowledge Mai Mukomba Choto for leading intercession powerfully muzita ramambo Jesu. Hallelujah. I'm encouraging everyone to support Sister Rumbi with teenagers, and we are going to graduate also the other teenagers that are in Sunday school, I think next week, through the help of Manya Badza. This paper, this one, we had 33 teenagers yesterday, and this paper was asking one question: one foolish behavior that I must avoid, one wise choice that I must start making. I will improve, I'm not a fool. They are working with a theme that says, I'm not a fool. My father will not, my parents will not be a parent of a fool. That's the subtitle they are using. And you check on this paper, we didn't ask them to put names, but we really wanted to know what is the challenge that our children have. So they wrote this, we don't know who they are, but on 33, 8 are smoking. On these papers, on 33, 8 are smoking. Or vaping. What it means is they need help. They don't need to be beaten. They don't need to be abused. They need help. You and I, we need to open to our children. Open our minds, open for them. Let's help them. Because once they gain that behavior, fighting them does not help them. The more we try to fight them, the more they try to hide, and they gain more bad behaviors. Can I repeat this? When we ask for teenagers, please bring to them to us. We are not fighting you. I can tell you the challenge that we have now is I have only one daughter. Biologically, I have only one daughter. At sons, at least I have 2. Some we have only one child. Some we have only one son like me. Some have only one daughter like me. So it's either that person succeed or succeed. We do not have room for error. Can I repeat this? We do not have room for what? For error. So we really need to support them. Even if it means long nights, if praying, or long nights persuading them to come out and tell us those bad habits, help them. Some of the habits, if they learn them now, they will never be able to overcome them. It will be a lifetime, and some of them,
it will destroy their future. So what am I saying? Rumbi is coming up with programs. We have a prison visiting program. We have a construction site program. We have an outing. Let's invest in our children, not only in school, but also in their character. Because character is equally good as their school. Only succeeding academically without a character, they won't stand. So we also need to invest in their character. And we are asking for your presence, parents. We are asking for resources. We are want to go. Sometimes if we take them out, they open more. So we want to go to either Wombat or Durban. We need money from you because they don't go to work. We do it on a holiday, a Thursday, Friday, Saturday, Sunday. We go there, we do team building. We encourage them. And also, I can tell you, on the 33, they have confined us in secrets. Majority of them, they are dating. And you know, my friends were saying, I know you are still standing. I'm not making a mistake. I want to say this when you are standing. Why? Because children, that's the most important thing that we have. There's nothing that we have that is better than our children. Even if you have cars, they are not as important as your children. Even if you have houses, they are not as important as your children. Your house will not bury you. Your house will not give you joy. Your house will not cuddle you. But your child does. So we need to come with a program to help teenagers, to help Sunday school, how to build their character. I used to set during the time of Mishi, the Mishis, the Tatiwas, we used to set a target that I'll have a boyfriend at 21. I'll have a boyfriend at 21. I remember very well one of the girls saying outside there, I think it should be Anonya Bazar or so, saying, now guys, I can have a boyfriend because I've reached 21. Let's go and drive that relations are not bad, but the timing has to be fine. You see what I'm saying? So as parents, let's join hands. The children, the success rate because of resources that we have is 90%. Our children have a 90 to 95% success rate as long as we join hands. It doesn't help to fight them, but we need to join hands. Let's support Rumbi, the routine. There's also a program that we are going to do, parents, where we want to randomly visit your house. You open the bedroom, their bedroom. We take photos. And we don't send it to the group. We just send it to her or to him and say, this is what we found your bedroom like. So when we say, Mama, we are coming to your home, you just open the bedroom for Shalom, we just take a picture. What we want to do is to encourage them to do their bedding, knowing that pastor will visit anytime. It's just to develop a habit of hygiene. We are not fighting you. And that picture will never be sent to anyone else besides your child. To say, I visited your house, that was your bedroom today. And I don't announce the day that I'm coming. I'll just come any day to any house. Teenagers, are we there? One day I'll send a picture of your bedroom to you. Those are small things to just encourage them. You see what I'm saying? These are all ideas from Sister Rumbi to just try and encourage them. We are visiting a prison so that they see how inmates are surviving, how they eat. Why? We just want to try so that they try and know. They make purpose in their heart that I will never want to come here. So this small prison, we don't need any money. We only need the money for an outing. And we want a parent to budget money for that. Parents, we are begging you, humbly asking you, give us your children. We will not do any harm. We just want to shape their character. Encourage them to read. Like these papers that Sister Rumbi gave you, just help them set targets. You know, if you have a target, you have work to do. You see what I'm saying? You have work to do. So we will really follow up for those papers. Even if someone gets all ones, I want to see them. That information, we keep it confidential. But some of you feel, if I expose my child to pastor, but it will encourage them. It will encourage them. It will make them work hard. So we really want to partner with the teenagers. Some of us, we have already reached our climax, but our children, they still have the open air. Their limit is not known yet. Can I repeat this? Parents, let's work together with Sunday school
teenagers. We also want to try and see what we can do to 9, 10, 8, from 9, 10, 11, 12, maybe an outing, because that's when they start smoking, that's when they start dating. Around that age, we need to squash that. We will never, right now, as they sit there as teenagers, there's a lot of couples there. Right there, that wing, there's a lot of little couples there. That's what we want to squash. You are laughing, it's real. It's what? Chimbomberera your sister Rumbi Maho. Togona zvedu kugara pasi pamberi paMwari. Vabereki, one of my desires as a pastor, let's help our children become a better version of us. By all means, I also want parents to be involved in the dating of your children. To those that have children that are 20, 21, 22, 23, participate in their dating. Be part and parcel of their dating. It's not a private thing. Be part and parcel of their dating. If they find a nice boyfriend they like, let them share with you. They find a nice boyfriend they like, let them share with you. Let's be involved in their dating so that we guide them properly. In Africa, we help a child until they pass, then we ignore them. We need to help them. Can I repeat this? We need to help them. My father did a target for me. Pandaichaga msikana baba vangu vanga vakandipa target. Ivo vaisaziva madegree, vaisaziva macourses. Vangu ndoda teacher kana nurse, tangira ipapo. Ndoda teacher kana chi nurse, tangira ipapo. Saka waiona kuti pandaitotsvaga munhu ndandine kalitu target kekufadza mudhara. Unfortunately, when I married, the guy was gone. It's one of those mysteries that you can't explain or you can't resonate with. We shared all the sorrows, but we never shared any success. He went too early, very, very early. I saw the guy dying. I couldn't help the guy, not much. I was struggling to buy him Panadol, and I could see the man in pain, and the man just went like that. Just is like that. I saw him deteriorating. I saw him going, but I had no any means to do anything. I saw the man going, and he left. So for us, let's pray for our children. Let's work out for our children that they succeed. Vabereka, and this is how much we can say, but we need to participate in the lives of our children. But rakanaka, but kutaurirana futi kwakanaka. Make them friends. Let's talk. Let's discuss. Let them show their appetites to us and discuss. To those that have gained the bad habits, we are not going to be harsh to them. We are trying by all means to find ways to take them out. Remember, isuturukuti dating is bad. In schools, it said it's okay. You see what I'm saying? Iyo zvizi mukatarisa kuti vana vedu izvezvi, kunyanya the girl child, anoenda kuchikora ari naked. They go to school naked. Akangokotama atoshama. Isusu sevana vanonamata kuchikoroka. We cannot say it's good. We really need to work out the size of the skirt of our children. It doesn't make sense. You say, Pastor, will be odd one out in the environment. But I've seen people with their religion that have never changed their religion. The skirt should be slightly, not on the bum. Let it go a little bit low. Let them not go to school naked. Let's try by all means to quash some of these things. I know I may not make sense to you, but I'm telling you what helps. We are exposing them. We are selling our children into things that they may fail to control. If they are naked, they are vulnerable. I know that's not the topic that many people want. Even their dressing. Let's not them dress like my friend is. No. Let them dress modestly, but also not naked.
vanomwe akazombotoda kuti ndipfeke kunge maifundisi. Not like my fundis, but just modestly. They can wear. These days, they are good baggy jeans, the oversized. There's a lot of things that they can dress that is decent, not naked. And this is topic, batsira ani, but I may not be popular, but what I'm saying, it makes sense. To a certain extent, it makes sense. And I'm saying it whenever you are changed. And it's putting our fake skate no. Let them dress in a modest, nice way, but not naked. Let's preserve them so that we have a good future. Kungotaurawo pamberi pamwari samfundisi, but moyo wangu unoshuvira. Uye ndinofunga kuti dai Mwari vakatibatsira kuti vana vedu vave a good ambassadors wherever they go. Amen and amen. Amen and amen. And mfaro wedu wakanyanya kuvana kudarika isusu. I look at people like Sekuru Nambuya Shakati. Now their time is almost gone. Their daughter is almost done with the varsity. She's grown. And now, if they have everything and the children are not doing well, apana shashino batsira. You see what I'm saying? If you need to do well, your children also need to do well. Kwete kuti mwana anenge achitengesa zvinhu. Mwari ngavangotibatsira kuti vana vedu pavanenge vane ma 18 years, 19 years, they are decent, they are good, they are well behaved, we can give them cars, we can trust them with our resources. Kwete mwana wekuti munogara makabata bank card, akabata atotiza naro, mukampa mota, atoenda kuclub. Ngatingonamatire vana vedu so that we spare the pain in the future. I want us to support Sister Rumbi as much as possible. We don't want to lose any child. All our children are important. We all need them to succeed. I'm not sure why am I emphasizing. Goreri chitanga kudai. Ndaitaura nevana nezuro I had time. Let's also open up to our children and tell them the reality of life. I wish someone could go to their children and explain to them why they are what they are. What were shortcomings that you don't want your children to repeat? Let's not go to our children and become masters of everything. Kuchikoro ndaigona, ininda andakatendeka, zvese taurira vana vako your shortcomings, because history has a tendency of repeating itself. So that they don't fall in the same pit that you have fallen. We need to be open to them. Not at 5, not at 7. But when they start to mature, you assess their reasoning and how they adapt, then you can share. You see what I'm saying? Then you can share. Zvinotibatsira kuti vana vedu vaite zvakanaka. Inini, I'm so passionate about the future, and I want our children to do well. Udza munhu ari padhuze newe kuti mwana wangu anobudirira. Pamwe pacho unovarairwa ukatanga kuchiva mwana wepanext door, ukakangana kuti wepanext door anoramba ari wepanext door. Our fasting iri kuenderera mberi to only leaders that feel like continuing. Only leaders that feel like continuing. Kana uri leader waneta, you can proceed to it. But those leaders that feel like continuing, let's go. Pane chinhu wani chandakadzidza muupenyu, kumanikidzirwa kutsa. Ukawana vakutsanya zvekuti pastor wako uya wovhara muromo uchidya, that's not fasting. Wadi wangu kuti baba ini ndaneta regai ndidya hangu, because inini handina denga. Inini handina denga. Wanzwa zvandikuedzera. I am a leader, I'm not the main man. The main man is the Holy Spirit. The main man is God. Above all other things, when everything is done, the reward comes from God. Manzwa zvandikuedzera ngora. Aibve kwandiri. Saka unogona kutoita bypass me. I'm a man. But you can't bypass him who has given us life. And so my leaders, we are continuing. Ndichakumbira through Vanyabadza kuti vagadzire group rema leaders, main leaders. Unongo join imo mune link kana uri kuenderera mberi ndo rate chitumidzira ma prayers kana uine condition usukwanisa kupinda usatye vanhu. Hakuna unobvunza munhu. Hakuna unobvunza munhu.
unotongorova chikafu chako. At least you have managed. Ndiri kutendawo kuti hakuna leader anga achidya pa 11 days idzi. Kana wanga uchidyawo pa 11 days idzi, you become a dangerous leader. Handizvere, it's 11 days idzi ndiri kutenda kuti every leader went through them. Saka vamwe vese patinopedza tinobva tatosununguka kumwa tea, kudya magwinya, Mwari verugare vachikudzwa. Fasting for the whole church is done. Pandinongopedza kuparidza, it's done. Ndoda kuti makorokoto kune vese vakadzikwanisa. Anditika Mwari verugare vakuitirei zvakadini? Zvakanaka muzita raJesu. Then also pastors' daughters vaya vari kushumira vakazvitakura. Imi mutinongokuti makorokoto because basa renyu ramuri kubata rakatinakira. Tagara tongokuti ichi makorokoto. Imi ndimi makatopedza fasting isati yatanga. Saka ndimi vanhu vacho naye. Mwari verugare vachikudzwa. Musi weTuesday I will be available to those that want to see me. I will be available this Tuesday. Mid ndiri kuitawo prayer ya 12 maskati. Please support me. Kungoonawo uripo online zvondiitira zvakanaka. 12 exactly 12 to 10 past 12. 12 past 12 I'll be done for just 10 minutes. Join me on Facebook. I'll be just saying a little word of revelation and a small prayer online. Mwari verugare vachikudzwa. I'll be there again from today until Friday. And it's Mwari verugare vachikudzwa. 10 minutes, 10 rand, 15 rand airtime we can put through. And it's Mwari verugare. I'll be happy this Monday if I have 200 people. You are more than 300 here, almost more than 5. So if I just have 200 of you online, not 12, I'll be happy. How many are saying, Pastor, I will join you? Just those moments. Kungondi join now, not 12, mangwana. Mwari verugare vachikudzwa. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Good. Gaindifariro mindfulness nai. Ngawachparidza ku English service. Hello. As Karamataura and my teenager, be ready for questions. They always ask you questions. But you are married, but you don't have an engagement ring. Did he ever ask you, will you marry me? So my watch got tangidze because the stage you takaidarika. Vamwe vedu vangopiwa dheti rekuroorwa. Izvi zvana, will you marry me? Tatisingazvizivi. Ndofunga pane vamwe vakafanana namai Magunda vanogona kuti nana gogo zvakati havana kumbobvira vaudzwa wedhi iroro. Ndofunga musi wecouples tofanira kutomboita demonstration iyo vamasinira yekuti will you marry me? Apa makaita here apa? Vana vaigondwe munoiziva here nyaya iyi? Kusiyana kwemaseasons, kusiyana kwemwaka nekauchanai. But vana venyu makazovaratidza chirungu, vakuita zvechirungu. Tiri kupfuurira pamberi nenyaya yamweya mutsvene. Regai tiverengerwe kubhuku yaLuke chapter number 4 verse 18 and Isaiah chapter number 61 verse 1. Tichaverenga. Mweya waShe uri pamusoro pangu nekuti akandizodza kuti ndiparidze vhangeri kuvarombo. Akandituma kuti ndiparidze rusununguko kune vakasungwa uye kuti vasingaoni vaone, kuti vasunungure, kuti ndisunungure vakamanikidzwa. Verengai nechirungu. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Psalms 8 and Psalms, no.
Paitika mistake panapa. Oh, don't read Psalms. Ndangokuti Psalms 29 verse 8 and 9. Psalms 29 verse 8 and 9. Media team ndanangoipa Psalms 8 and 9. Psalms 29 verse 8 and 9. Inzwi raJehovha rinozunungusa gwenga. Jehovha anozungunusa gwenga reKadesh. Izwi raJehovha rinomonyorora muuki uye rinosvuura sango rigosara rati we. Uye mutemberi yake zvose zvinodana zvichiti kubwinya. Verenga rechirungu tinzwe. The voice of the Lord shakes the wilderness. The Lord shakes the wilderness of Kadesh. The voice of the Lord makes the deer give birth and strips the forest bare. And in his temple everyone says glory. Alright, tiitende Mwari nekuverengwa kweevhangeri nevaverengi vevhangeri. Nhasi ndinoda kutaura nyaya ya ma characteristics or how the Holy Spirit operates in us. Yekutanga ndekuti he will watch over you. Yekutanga ndekuti anokutaririra. Yechipiri ndekuti he works within you. Yechipiri ndekuti anoshanda mauri. Yechitatu ndekuti he will go ahead of you. Anoenda kumberi kwako. Yechi4 inoti he advocates for you. Anokumiririra. Yechi5 inoti he will protect you. Anokuchengetedza. Deuteronomy 31 verse 8. Deuteronomy 31 verse 8. Inoti the Lord will go before you. Noti Mwari achaenda mberi kwako. Ukaverenga pana Luke 24 verse 49. Luke 24 verse 49. Inoti garai muJerusalem. Stay in Jerusalem. Kusvika mapfekwa nesimba. Up until you are filled with power. Shoko raMwari rati kuna mapisarema. The Bible said in Psalms. At the voice of the Lord. Pazwi raIshe. The deer will give birth. Deer inobereka. The wilderness will be shaken. Negrange richazungunuswa. Nekuchechi kuchadaidzirwa kuti kubwinya. And at the church there will be lights. Hallelujah. Amen. Patiri kutarisa the character of the Holy Spirit. As we are looking at the character of the Holy Spirit. Anoita watch over you. Anokutaririra. Chinhu chinonzi I am watching over you. Chinonzi ndinokutaririra. Kureva kuti ari pamusoro pako. It means he is above you. What we are trying to do today, zvatiri kuzama kuita toda kutaura the completeness of the Holy Spirit. Toda kutaura zvekuzara kwaMwari. Upenyu hwemunhu. A human being's life. Pane nguva dzaunoda kutarirwa. There is a time that needs to be watched over. Mwari pavanofanira kukutarisa. Where God must watch over you. Paanoti ndichatarira. Where you say I will watch. Paanoti I am the watchman of the city. Anoti ndinotaririra guta. Ndiri mutariri pamusoro pako. I am the watchman above you. Anopareta ari pamusoro pako. You operate kuti above pane you. nguva dzaanokuregedza. That there is time that he wobva releases you waenda. and you But go. pauri kuenda. But as you are going, iye anenge akakutarisa. He will be watching you. Anenge asi pauri. He is not asi in you, akakutarisa. but he's watching anenge you. asingakuonekwi. He is not but seen, akakutarisa. but he's watching Tsika you. yaMwari. The character of God kukurega uchienda. is leaving you paunenge to go. wakaenda When you ipapo. are going, iye anenge he akakutarira. is watching over pane you. pasina There chinoonekwa is nothing kuti seen wakatariswa. that you are pane being watched. pasina chinoonekwa There is no kuti evidence wakakomberedzwa. that you are pane surrounded. pasina chinoonekwa There is no kuti evidence pane simba riri that pauri. there is power Ende within kana you. nguva iyoyo With that time, mwaka iwoyo that season, ruzha rukasimuka when the sound vanhu is heard, vanogona kuita ruzha people might but make the noise. watchman anenge asina kunyarara. But The watchman anenge asina kurara. Paunenge wakasiiwa wakaenda, when they release you to go, mutariri anenge asina the kurara. watchman is not sleeping. Mwari vakatarisa pamusoro paDaniel, Meshach naAbednego. God was watching over Daniel. haana kurambidza vanhu He did not vaNebukadhineza stop people of Nebuchadnezzar kuita ruzha. to make noise. Anonyarara, but the watchman He is is there. silent, but the The watchman is there. watchman akafanana nemubereki. Mutariri is like Ari
ari kutarisa mwana achitamba who is watching this kana child achitamba pasina When the chinokuwadza child is playing, the there's no watchman harmful anenge thing. akanyarara The watchman is the watchman silent. haavhunduke The watchman is kuti not shaken. panzvimbo pane banga That at the pari place there's a kutambira knife. mwana pane Where the banga child is but playing. mwana akabata But banga then the child the holds a watchman knife. anoapira Then the watchman saka mweya appears. mutsvene anotitarisa So the Holy Spirit paanenge watches over us. akatitarisa When he's vanhu watching, vanesu the people with havaoni us, simba ramwari they don't see the power kusvika of nguva God. yekutikuvadza Up yakwana until the time nekuti to mutariri harass them. akatendeka Because the watchman is haaregi faithful. uchikuvara He will not leave you being hurt. ndopaunoona kuti vanototora dhaniel That you see with the vanototaura kuti aramba They say he vobva refused. vatotenda kuti haana kuita And they zvatataura believe he did not do what they vachiita say. ruzha And they're but making denga noise. rinoramba rakanyarara But the heaven remains denga silent. haripindiri The heaven pavanokandwa muchoto When he was thrown in mutariri the anobva fire, ati I am the watching watchman over said, you "I'm watching over you." nebukadhineza anodongorera Nebuchadnezzar kuti ndaona varume And 4 he said, "I saw isu 4 men. takakanda 3 And we put 3 wechi4 anenge mwanakomana The fourth man is wamwari like the son kana of uina God. mweya If mutsvene you have the Holy rega Spirit, kuvhunduka don't be rega shaken. kuzungunutswa Don't be shaken. mutariri The akatendeka watchman is he is faithful. watching over you Anokutarira. imwe tsika yamweya The mutsvene other characteristic of the Holy kukutarisa Spirit is watching you. mweya mutsvene anotarisa The munhu. Holy Spirit pamwe watches pacho you. vatsvene Sometimes the faith, vanozungunutswa they are shaken. pamwe pacho vatsvene Sometimes the righteous vanoitirwa ruzha are but being denga moved. harikuregedzi But the uchitsetsemuka heaven doesn't let you the slumber. watchman will not leave you mutariri uchitsetsemuka akusiyi saka pane nguva mweya mutsvene paanoshanda from There's a external time that the Holy anenge Spirit asiri from mauri afar. He is not in anenge you. asina kukubata He's not but holding you, achishanda mauri but he's ndiye working in you. akashanda pana He's x12 the one who anovasiya works at vachisungwa They believe anovasiya them being vachirohwa imprisoned. but They were mweya beaten. mutsvene aimboshanda ari muna But Paul the Holy Spirit used to work achiporesa in Paul, vanorwara healing the but sick. apa haasi kushanda But ari this muna time he's Paul not working ari in Paul. kushanda ari mutariri He's working as a anozoti watchman. pakati nepakati He's peusiku saying if the middle obva of the ashanya night, he visits jeri rosheka saka the dzimwe prison nguva mwari sheds. At times, havashandi vari mauri he doesn't work in you. vanoshanda vari mutariri He works as a watchman. pane nguva mweya mutsvene There's a time the Holy Spirit paanoparata as a watchman that he operates as a zvazvekuti unoshaya watchman. kuzoti what is going on You but don't see what is akakutarira there, but he's watching you. ivo vanzi akavimbisa akatendeka Say he promised his achatari faithful. anozadzisa izwi rese He will fulfill all rakabva the kwariri words that he sakureva came kuti mweya from him. mutsvene une nguva yaunoshanda from outside Meaning the Holy Spirit, in a time you shanda from kunze. pamwe pacho inouya iri whirlwind Sometimes you know pamwe pacho inouya riri zuva come as a pai son. panonzi ndichaenda newe He said, I will go mweya with you. mutsvene aitungamirira mozisi You will lead Moses. kwete ari muna mozisi Not in Moses. manheru aiita nyenyedzi At night masikati will be fire. aita shongwe yegore akanga asiri muna He mozisi was not in akanga Moses. ari a watchman over moses Aiva mutariri kureva wa kuti Moses. upenyu hwemunhu Meaning the hune human nguva being's yaunoda kutariswa from outside It's time mweya that it is to be mutsvene watched. achioperata from outside Holy Spirit operating from outside. kune hondo dzako dzinorwiwa namweya mutsvene There are battles that are fought by the Holy asingaoperati Spirit. mauri Not operating in ozoita you. imwe time Then there's another time. yaanoti he who is able Yanti uyu to anogona do exceedingly kuita and zvinodarikira. above all things through the power that operates in you kureva kuti ane nguva yaanokupfeka Which means iwewe there's time that he feels kune you. nguva mweya mutsvene There's yaanooperata time from that the within Holy Spirit kune anoshanda hondo kubva dzinoda mauri. kuti ashande achibuda mauri There are wars that nehondo needs him dzinoda to kuti fight from ashande within. achioperata semutariri And other wars that he needs to fight as a watchman. kune mimwe mweya There are other spirits inorwiswa uchishandisa simba riri mauri that are fought koita using mimwe the power in mweya you. inorwiswa And other spirits that need to akakufumbamira be fought when he's leading you. amen and amen bhaibheri ramba ndichakupai simba He said, I'll give you pana power. Acts chapter number 1 verse 8 Acts 1:8. obvati ndichakupai He said, simba I'll give you jesu power. achiuya panyika When Jesus was coming on earth, mweya mutsvene anooperator in two things the Holy Spirit operates in two muna things. jesu anobva ati In Jesus, he says, pamusi waakabhabhatidzwa najohn the baptist today he was baptized by John the anouya Baptist. senjiwa He comes as a obva dove. ati this is my beloved Ni son say, "Uyu mwanakomana in wangu whom I am wandinoda." all well pleased Maari mweya ndinozwa mutsvene vari kushanda as a watchman The Holy Spirit vari is kupa working confirmation sometimes. as a watchman Ari but kuudzira immediately semutare. before that unoona after that pana luke 4 verse 18 Luke 4:8. inobva ati mweya washe uri pamusoro pangu He said, "The Holy Spirit is upon akandizodza me. He has kureva kuti pane anointed me." nguva mweya mutsvene yaanokuzodza Meaning there's a time the koita Holy Spirit nguva anoints yaanoita him. confirmation asi Then mauri the time that he confirms when he's not in you.
The Holy Spirit is too big to stay in one of you, in one of us, akakura kuti in agare his matiri. totality. Anongokupa kachimedu kake He so. just give you a small Kaunogara nako. portion that you Okupa stay futi with. kamwe kachimedu And he kake gives so. you another small portion Kanokuvhumbamira. that Okupa will futi surround kamwe you. kachimedu kake Then he gives you kanoenda another kumberi portion kwako. that will Iwe go usati before you. wasvika. Before Mweya you get mutsvene there. anoenda mberi The kwako. Holy Spirit goes Kureva before kuti you. gore rino ratiri rino Meaning this mweya year, mutsvene akatotora inini the Holy Spirit akatoenda took me. neni kusvika December. And when you Mweya pray up to mutsvene December, akatotora the iwewe Holy Spirit akaenda took you newe kusvika and December. went with you Saka up to yauri December. kurarama iyi So the one that I'm yakatopera kare. is already Kana mweya finished. mutsvene aripo If the Holy Spirit is anoenda there, before you. He anoenda kumberi levels kwako. the ground before you. Anonakisa nzira yako. Ndozvinoita mweya mutsvene. He goes before you. Anoenda kumberi Ndosaka kwako. uchiona kuti pamwe pacho Jesu akazoroverwa. Jesus was But crucified. zvaitozikanwa kare But it was kuti known acharoverwa. that he will be crucified. Saka mweya mutsvene anga akatoenda kare. So the Holy Spirit had gone before. Kune mumwe munhu anofanira kungotenda There's someone who kuti must mweya believe mutsvene anoenda kumberi that the kwako. Holy Spirit Mweya goes mutsvene is before an him. advocate. Mweya mutsvene mumiriri. Paya pausingagoni kutaura. That time you Paya cannot talk. pausingagoni kutsanangura. That time you cannot Paya explain. paunonzi nevanhu uyu akapusa. That time they Paya say you are not paunonzi clever. nevanhu uyu They haarizeni. say you Paya cannot reason. paanonzi nevanhu uyu haana kufunda That zviri time you navo. say he's not Ndopanouya mweya educated mutsvene. enough. That's when the Holy Spirit Ndo comes. panozonzi namweya mutsvene That's vanhu when the manje. Holy Spirit Uyu says, murume anonzi Peter uyu. this man called Nemurume Peter anonzi John. and this man called Nemurume John anonzi James uyu. and James. Handiwe here varedzi. Are they not the Kutaura fishermen? kwavo uku. The way Sei they vane speak. uchenjeri. Why are they Ivo not vanga wise? vari varedzi. Once they were Sei fishermen. vakutaura zvinobatika. Why are they Ivo speaking vanga vari sense? varedzi. When they were Kana mweya fishermen. mutsvene apinda pamusoro When the Holy pako. Spirit is Paunoda upon you. kuti utaure anokupa nyasha When you need dzekutaura. this need to talk, Paunoda he'll kuti give you grace to umirire talk. anokupa nyasha He'll dzekutaura. give you the power Unongoona to talk. wataura zvisina zera newe. You see with Unongoona such wataura zvisina zera You newe. see you Enda speaking unoverenga something pana that is Matthew chapter number innocent. 16. Matthew 16. Unonzwa Peter achitaura achiti You hear Peter muri saying, mwanakomana wamwari "We are the wekumusoro-soro Son of kudenga." God from heaven. Jesu obva wapindura And Jesus vakati replied, nyama neropa Peter He said, hazvina "Flesh and blood kukutaurisa did not asi tell mwari you, vangu vari kudenga but the God in vakuzarurira heaven kureva has kuti revealed kana to waane you." mweya mutsvene Meaning you have the panoda Holy Spirit. mhinduro anokupa Where you mhinduro need panoda answer, he kuti will give you upukunyuke answer. anokupa When mazwi there's need to escape, he will give ndiye you mweya words. zvakare akapinda muna Ruth He's the one who entered in Ruth. umwe achiti ndaakuenda The other one say, I'm going. opa achiti ndaakuenda Opa saying, I'm mweya going. mutsvene wakangogara pana Ruth And the Holy Spirit ukati mwari filled wako Ruth. achava mwari wangu He naomi say, your God will vanhu be my vako vachava vanhu God. Your vangu people will be my paunofira ndo people. Where you die, I will pandinofira pamwe die. pacho samweya mutsvene so At some point, there's the Holy anokutungamirira. Spirit. He is an advocate He's- anogona anokumirira. kutaura achishandisa muromo wako He can kuti speak pauri using kudiwa your mouth. mhinduro That's pari why kuda there's kuti needed an upindure answer. mhinduro Where you need to pawapererwa respond. mweya mutsvene anokutaurisa He will make you talk. pane pamwe panozoti apa ndapindura sei izvi At some point, you apa ask yourself, how ndapadarika did I sei respond? gore rino How did I imbotendera mweya pass? mutsvene Allow kuti the kana Holy Spirit to vavharirwa see. so That's kana when they close zvapera for so you. When vanhu it's vachiti uchati finished. kudii And people vanhu wondering how you vaitarisira kuti survive. Daniel ati ndinzwireiwo tsitsi People needed Daniel to beg ndatendeuka for mercy. ndaakudya chikafu chamambo iye anongopfekwa nemweya mutsvene He's filled with the power obva of ati the Spirit. kundirwira And say, fight kana him for me kusandirwira or not. inini ndicharamba ndichinamata I will mwari continue mwari worshiping wekudenga the Lord. ngaave advocate wako May God uri be your kubasa advocate. muinterview uri mumba You enter mumereji interview, mwana in a wako marriage, achifamba and your child muinterview walking, ungova in an nekamwe kawisdom kari above your Umwe reasoning uchenjeri ungova upamusoro nekamwe pekufunga kawisdom kari above the human revelation uchenjeri ungova upamusoro nekumwe pekuziva kwevanhu. kuzarurirwa kwakadarika kwako The revelation more than your reasoning. mweya mutsvene akuzarurira May God he is reveal an to you. advocate Mumiririri. unotarisa uchiona kuti vanhu vazhinji You see many vakazadzwa people nemweya mutsvene are unonzwa filled with bhaibheri the Holy chitaura Spirit. rinobva rati pana Acts chapter number 2 Acts 2. vanoti Peter akazadzwa nemweya Peter is anoti filled with tiri the varume Spirit. vasina He kudhakwa said, we are men, we are not takazadzwa drunk. nemweya We are filled unoona with the kuti Spirit. kune mukadzi anonzi Hana There's a anonzi lady called naeni Hannah. wadhakwa nei He said, why zvikanzi are you ndiri drunk? mukadzi ane shungu pamwoyo I'm a lady. handina kudhakwa I'm not ndoda kuti drunk. munhu umbopfekwa nemweya mutsvene the spirit need of to the be filled with the Holy advocate Spirit. mweya anongotaura newe so The Holy mweya Spirit must mutsvene speak through you. ngaangotaure newe so He must mweya speak to mutsvene you. ngaakutaurise He must he is an use advocate
advocate. Unoziva pandinofarira ndekwokuti kana ukaverenga kuna Deuteronomy 31 Deuteronomy 31. the Lord will go before you. Mwari achaenda mberi Mwari kwako. vanoenda kumberi He will kwako. go before you. Pamwe pacho unozofunga kuti unozoti pamwe pacho unoona kusaya nechinhu so You might wobva meet wati a chiri circumstance. kukuvhiringidza. And you say, Nyambisirwa Mwari "Disturbing vari me." kukugadzirira basa. He hardens you before the actual challenge. Unoziva here kuti panonzi naMwari be still
and know Kuti nyarara that uzive I am the Lord. kuti ndiri Mwari. Exodus chapter number 14, Exodus verse 14. 14, verse 14. Anoitaura akatarisana nawo. Oti be still Amvati nyarara and know uzive that I am kuti the Lord. ndiri Mwari. Pamwe pacho unoziva kuti patinoita ana mweya mutsvene, When we have the Holy hausi kuda Spirit, dzungu, hausi kuda kupindura. Ndanga ndichiverenga ndichianalyze the story of I Daniel. was analyzing the story of Achiiswa Daniel. mugomba reshumba. When he was thrown into Akaiswa mugomba reshumba akanyarara. He was He silent. never spoke a word, not even one. haana chaakataura. Kusvika akandwa mugomba reshumba. Pane dzimwe nguva dzekuti Mwari ngavatidzidzise kunyarara There are patinofanira times where the kunyarara. Holy Spirit Mwari needs to teach us to ngatidzidzise be quiet. kutaura patinofanira kutaura. Leads us to speak when we need to SemuKristu speak. kana As a Christian, pasimuka hondo rega when there are kutsvaga 5 battles, pages dzekuzvidefenda. don't look for defense. Pray. Namata. Pamwe pacho you need to pray. At Do some you point know you need to kuti pray. paikandwa Daniel vanhu vaifunga kuti he's foolish? When they were putting Daniel, people think he was foolish. Mwari wedu problem yake one. The problem that our God has is one. He doesn't respond to noise. Haapinduri kuruzha. Mwari havapinduri noise. He doesn't respond to Vanongouya noise. when he is needed. When Vanouya he shows pavanodiwa. up, everyone shuts up. Paanosvika vanhu When vese God vanonyarara. shows up, Kana Mwari everyone vakasvika, shuts up. munhu wese That's why anonyarara. uchiona kuti nebhukazi anongozoti aona wechifo was the oti same because Mwari he is the waDhanieri fourth ngaanamatwa. He said, may the God God does of not Daniel have be a worshipped. God always show up. Mwari He doesn't vanozviratidza. explain. Havatsananguri. Kushanda kwaMwari hakuna nhoroondo mukati. There's no Zvinhu explanation zvaMwari inside. pamwe pacho The hazvina things of God, explanation. they don't have explanation. Zvinongonzi enda kunyika yandichakuratidza. They say, go to the Zvino country, I'll imimi show kana you. maakuita business mazuva ano munouya ne4D. You come with Muratidza 4D. vanhu imba yako inenge yakadai, kwauchasvika kunenge kwakadai, uchazopfuura nepakadai. Kune in the physical world Munyika, there is a lot of evidence needed. kune zvinobatika zvinodiwa. In the spiritual world Munyika yezvemweya, there is a lot of silence. mune runyararo. Munyika yezvemweya mune silence. Iyo zvezvi In the spiritual wakagara realm, there's ipapapo silence. kana Mwari akakusimudza kuita mambo When denga God rinenge has raised rakati zii the heaven robva is rabvisa silent. masainzi ezvese zvinoonekwa panyika. The sons of Bhaibheri that shoko can be seen raMwari on rinoti The Bible murume says, anonzi Jese man akanga called Jesse, aine vakomana vakanaka he had handsome vakareba sons who were zvainzi Abhunadhabhu aive Abhunadhabhu. nemutsipa murefu He had a long neck nemakombo marefu and long legs. aijamba makoronga Who could zvekuti Jese paakaona When Jesse mumba saw make muchisvika chizoro in the house akati in common, pavarume vekunaka ava he said, akati among these pavarume handsome men, vekureba ava among these akati tall men, pavarume ava pane among these akakodzera men, but there's one denga who- rakanga rabvisa zvinooneka But the pana heavens David. had removed evidence on David. kureva kuti munzvimbo dzemweya Meaning in the spiritual realm, hamushandi evidence. evidence doesn't work. Ndosaka wakaona kuti Zakaria paakati kuna Gabriel, But when you see Zachariah, ndichabata mwana sei how will I have a child kana imimi muchiona ndakwegura when I'm this nemukadzi old? wangu Elizabeth akwegura And my wife zvikanzi is old. hauchagoni kunotsanangurira mwana And so mukadzi you will wako not be able to explain zvakuti to your wasangana wife. nemutumwa tabvisa kutaura kusvika waane mwana. Pamwe pacho Mwari anotobvisa voice At some point, kuti God simba removes the rake voice rionekwe. so that his power must be witnessed. When God is a watchman, Kana Mwari ari a mutariri, watchman haiti noise. mutariri haaiti ruzha. A watchman. Do you know kuti a watchman on the tower Mutariri haiti noise? doesn't make Anongotuma noise. vakomana munongoona masvikirwa and a watchman haadziki. Mutariri doesn't go Kana down. vakagara patawa uchitarisa guta If you are chako watching kungoudza the kuti city, gate number rakati just say this gate raakupindwa. There's Kune vane technology invasion. CCTV kamera hayatendi kumunhu inongoratidza zviri kuitika. It just shows Mweya what is mutsvene happening. zvaunoita The Holy hauna Spirit rusha is silent. unongonyarara vakatarisa You just kana be silent nguva and watch. yakwana When the wotumira time is the right, right help. He will send the right help. Ndaimboudza mumwe munhu I was telling someone kuti shoko raMwari rakati that the word of God said, mwana uyu akaberekwa chiri chirema Jesu. this child was born crippled. Ndiani akatadza? Who sinned? Iye here because akatoberekwa chiri chirema Is it akatadza him? here asati aberekwa kana kuti vabereki vake. Or his parents? Mhinduro yaJesu yakati The response of Jesus hapana was, akatadza. no one Zvakaitirwa kuti ukuru It was hwaMwari done huonekwe. that his Kune umwe munhu greatness wekuti be ukatarisa witnessed. upenyu hwako so unotanga kufunga kuti You what start is thinking, really happening? chichi Ndakatadza kuitika. here? Pane here zvakakanganisika? But pamwe pacho Mwari vari kurado vakamirira the demonstration of power. Vakamirira Vakamirira miracle. simba rake. Vakamirira Vakamirira munana. kuzviratidza. He's waiting to show off himself. The Holy Spirit, when he works,
mweya mutsvene paanoshanda pamwe pacho hapana evidence. Munhu ane Hapana simba ramweya mutsvene zvinobatsira. haugoni kumuona with a naked eye. haugoni kuona munhu ane simba Kana munhu akagarwa namweya mutsvene If someone is haugoni filled with the Holy kumuona Spirit, with a naked you eye. cannot see him with the Ende naked munhu ane eye. mweya mutsvene The one with the Holy haagoni Spirit kujamba matambudziko. cannot skip problems. Amen and amen. Ndoda kuti ukaverenga shoko raMwari If you read the word of God, rinobva rati ndakakupai simba say, I gave you power to tread over scorpions okutsika pamusoro pezvinyavada. nezvino. Ukaverenga Luke 10 verse 19, Luke 10, behold, 19. I've given you power Say, ndakakupai simba and authority to tread upon serpents Kutsika and pamusoro scorpions, penyoka nezvinyavada. power over the enemy. simba pamusoro Hazvina penyoka. kunzi ndabvisa He did not say I mascorpions. removed the scorpions. Hazvina kunzi ndabvisa He did not say I maserpents. removed the Zviri kunzi tsika He said pamusoro step over pemaserpents. the serpent. Vanotya vakakuona uchitsika Those who are nyoka afraid when they see you vanodaidzira kuti stepping on top of atorumwa. them, they'll say Vanotya it's vakakuona vakatenderedzwa Those who are afraid when nemascorpions they see you surrounded by vanotodaidzira kuti scorpions, mukomana apera. they will say But it's kana finished. wakazara nemweya But if you are filled with the pane Holy dzichasimuka. there Kana are dzasimuka when it is unodzitsika. you Pakudzitsika step on it. vanotya vanoti who are afraid, waparara. they will But say vakazara nemweya But if you are filled with the Holy vachatsika Spirit, pazvinyavada. they will step on top of Vakazara serpents. nemweya If you are filled with the Holy vachadarika Spirit, nepanyoka they will dzinoruma. pass through the Vakazara serpents. nemweya Those who are filled with the vachagadzirirwa Spirit, nyaya hadzivaurayi. Vakazara nemweya vachabatwa nezvirwere vachikunda. Vakazara nemweya. Kana vakuda kuzikanwa kunzi uri mwana wamwari. If you want to Dai know that you are Jesu a child of God. vakauya panyika When Jesus came to earth wobva vangoberekwa and he was born vorarama 3 years and he lives for wobva 3 years, uti ndaakuenda. he said, I'm going back. Nanhasi dai tisina evidence yekuvanamata, Up to but now, evidence yekunamata Mwari But evidence of ndeyekuti worshiping pamawere God. so He said, vakaenda in the ndiwo steep, achida kumusundidzira akabuda nepakati pavo And ari he was murenje going vanhu vaita nzara. In the desert, Akati people vanhu were ngavadye He said zvikanzi people were hapana. Akati hove mbiri nezvingwa zvishanu And 5 loaves. ndipei kuno Give me. ndidzadze mabhasiketi 12. And fill the 5,000 meni vakadya. 5,000 Kana men were vaamukristu fed. When you are usatye Christian, miedzo. don't Kana be afraid of vaamukristu temptation. If you are usatye Christian, hondo. don't be Kana afraid of vaamukristu battles. If you are usatye Christian, zvinorema. don't be Tendera afraid of Mwari burdens. kukudaritsa. Allow God to cross you over. Unoziva kuti chiri kunetsa chechi mazuva ano What is bothering the church nowadays ndeyekuti inoda kuti pachechi pave nerunyararo. is they want the church to be But peaceful. once the church has no problems, But church painoshaya then we are matambudziko. partnering with the devil in everything. As long as pachurch paina Mwari, Kana pane pachechi hondo paina- dzinorwiwa. There are wars Why? that will be fought. Where there is gold, Pana thieves Mwari, want to steal. mbavha Where dzinoda there is kuba. diamond, Pane thieves want to steal. mbavha But dzinoda where it's a kuba. dead end, Asi no kana one pasina comes there. chinhu, hapana Upenyu anouya. hwako ngaurege kuita flat. Your life must not be Kumbira flat. kukunda hondo dzese. Ask for- Kumbira kukunda hondo Ask to dzese. win all the battles. All right. Ndiri kutsanangura. Now, pane one aspect There's one aspect. yet the power that operates in us. Yesimba inoshanda matiri. Mweya mutsvene chimwe chaakaita kutipa simba. The other thing that the Holy Spirit is to give us When power. he has given you power, Paakatipa power. it has to be demonstrated. Unofana kuratidzirwa. How does power get demonstrated? Simba rinoratidzirwa sei? Panofana kuita chinorema chinofana kusimudzwa. There must be a problem that must rise. When you were given power, Patakapuwa simba, you need to have the ground to exercise the power. unofana kuva nenzvimbo When yekuti power ushandise kapiwa simba simba, rako. unofana When you kuva are given the power, ground to exercise. unofana kuva nenzvimbo yekushandisa simba rako. Pane one of my lecturers, One of my lecturers I teach practical theology. was teaching us practical theology. Aiti my students ese akatraina under him. You say all students that trained under him, Aivatuma kuenda kun'anga. you send them to go to a sangoma. Oti kana ukaenda kun'anga, You say if you go to the sangoma, ikasarutsa kana kufenda, if he doesn't vomit or handikupi faint, assembly. Tanga waenda kun'anga.
first to go there. inini zvaakandiita ndam third year What he did to me when I was akanditi 20, ndiende kun'anga he said I must go to a traditional healer. akanditi kana wasvika kun'anga He said when you have arrived tanga today, kunamata start praying. and you test kuti waakugona here kuenda kusangana That's when you test kana if you are n'anga able iyoyo to go ikashaya to- chaunowana If that chimbomira sangoma kuenda doesn't- kusangana don't go so for it. zvandakaita ndakaenda kuranfontein So I went to run for vandabvunzawo pane n'anga and I asked where mazuva aya you ndaigara stay. kuveuta freden park Those days I was staying. in ndichisvika Joseph Frederick. pan'anga When I arrived there, chandakatanga kunzi bvisa bhutsu what I did, they say you must and remove I your followed. shoes. And I removed removed my shoes. shoes. Vandasvika pamberi zvikanzi pfugamirai sekuru. And they say you must kneel. Vandapfugama asi handina kupfugama mapfugamiro ekun'anga. I did not kneel Ndakapfugama the way they yedu were expected. yekuchechi wakaita I this knew the sign. way we do it in church. N'anga ikatanga kugwina so ikati ndikati zvikanzi sekuru vari kuti pane zvakakanisika pamuri ndikati nezita rajesu muzita rajesu ndakaona vese vaya vanoita makwati vakuti ibva pano kurumidza kubva pano sekuru vatsamwa unoziva kuti pamwe pacho kana uri mukristu wambopfekwa nemweya chimbowandawo paunoti mweya mutsvene ashanda apa nhasi ndine pandaratidza simba ramwari riri mauri iwewe chimbotenda kuti mwari shandaiwo mandiri ndimbowana munhu anovhumuka That I have someone who. gore rino tiri kufamba namweya mutsvene This year we are moving with the Holy pamukuenda Spirit. kumusha kana muchifunga kuti vanobata bata As we are going home, handei kavatadzi kurara let's go vamuke and make vachitaura them kuti maiwe sleepless. pano paa pasingaraki panapa hapana kumira mushe kubasa kwako vanhu ngavatange kuvhunduka It's a way they ukasvika must be vanhu shocked. ngavatange kuvhunduka People must be ukasvika vanhu People must be vakambosangana nenyoka Have you ever met a snake? ukaona nyoka bvudzi rako rinoita sei your hair reacts vanhu vanobata-bata ngavareacte vakakuona People must vaite react when they sevaona see chimwe chinhu in behave like uchingosvika there's so something. When you arrive, uchingosvika so pane kumwe kwandakamboenda kurufu I went to another ndichisvika funeral zvikanzi vakomana vakatsamwa and they say the boys are angry. ndakambokuudzai zvikanzi musaende kuseri kwetsapiwa And they said, don't go kunotambira behind them. vakomana The boys are ini there. ndokwandaishandisa sebathroom kuseri kwetsapiwa kuvakomana ikoko pamwe pazvikanzi mufundisi ndikati aiwa zvaini ndatouya nesimba rakadarika revakomana unoziva kuti kune vamwe vanhu vanofanira kunzwa simba riri mauri munofanira kunge muine simba rakaiswa namwari the power of the holy spirit is not in mere words it must be demonstrated Inofana kuratidzirwa. I will give you power Ndichakupai simba. I have received power Ndagamuchira simba. kana uri mukristu sewe so If you are a Christian, vanhu ngavakureve usipo People must talk paunongosvika about you when ngavati you're baba not makadi naye amai makadi usipo ha wangosvika baba vanhu ngavatyore mudzura so wangosvika at your mere presence mwari ngaaise simba mauri tine simba ratakapiwa namweya mutsvene tine simba rakaiswa matiri namweya mutsvene matiri mune in simba us there is power. mweya yekumvura ngairege kuva nerugare The marine mweya spirit must yemasatanisi ngairege kuva nerugare mweya yemhepo ngairege kuva nerugare pamwe pacho panogoda kuti mwari vazviratidze At some nesimba point, God must show unoziva off kuti himself with tikabvisa power. this demonstration of power Tikabvisa we have kuratidzira lost kwesimba, everything tarasikirwa nezvese. ndakatanga kupisa zvinhu I started burning things ndiri mukomana when I was a boy. nanhasi ndichiri kupisa Up to now, I'm still burning things. pisa chaiko chaiko ndakambopisa gonzo pana raari chinzi rakabva kuna sekuru wasekuru ndakapisa gonzo pana pisa gonzo uko kugaraji pisa gonzo rinorarama only 2 years or less iro rararama 3 years more than 3 generations sekuru baba mwana ndopandakaripisa gonzo pisa gonzo so unoona maoko achidhonzwa so kune chinhu chinonzi demonstration of power gore rino tofanira kufamba mudemonstration of power mweya yengozi inofanira kuziva kuti kune chinhu chinonzi mweya wamwari there is something called the Spirit of God. kune chinonzi demonstration of power Kuratidzirwa kune kwesimba. mhepo dzinofanira There are kunzwa mwari winds that must hear God. ndakambotaura before pachechi pana I once said before and in this church, handitye kudzokorora and I'm not afraid kuti to, handiroyeki that I cannot be inini bewitched. handiroyeki kana uina mbuya wako waunotemba ena unoauza inini handiroyeki
kana uine wako anokanda matombo enotaura naye umuudze kuti kune murume mumwe chete ati inini andiroyeke ende ndotorevesa kana ndaakuroyeka ndofanira kurega basa iri ndotsvaga rimwe kwete iri remuchinji kwai Mwari vatinonamata isimbi inodya zimwe simbi ndiMwari vane simba vanodzura zvivanda vanouraya zvikwambo vanoparadza mhiko hakuna mweya wakamisikidzwa nevanhu unomira pamberi paMwari. Hakuna ndikatodzinga dhimoni panapa kana richida rinouya kumba manheru tinongotangira patasira paota ndopatinotangira ipapo. Kana ndakuenda kumba manje ndaane double anointing mandiri mune simba. The watchman is also watching kuti what is happening. Kune munhu anofanira kuti mugore rino utange kutaurira madhimoni ekumusha kwako kuti hanzi namufundisi Chirichi taakukubvisai We are now removing you from those positions. Demonstration of power. Kuratidzirwa Famba kwesimba. nesimba raMwari. Famba nesimba raMwari. Moving with the Ivo power of mukufa God. izvezvi mweya yekumvura That the inofanira marine spirit kunzwa kuti kuna Mwari. must hear Mweya that there's God. yenkosi The inofanira avenging spirit kuziva kuti kuna Mwari. must know that Hakuna there is mweya God. ungazvikudza There is no pamberi spirit that will- paMwari. Before the Ndo Lord, rimwe basa raMweya Mutsvene. Anonyararidza mhepo. He calms the wind. Pane zvandiri kunzwa masikati ano. Kune mweya yatofanira kudhila nayo. The spirits that you must deal with, Isingafanire kuramba ichishanda muupenyu that hwako. must not continue working in your life. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vanobatwa nemweya werejection kuti There are people dhimoni with rinogona kugara rejection pamusoro spirits. pako. Pane munhu airota mazuva aitsanya There's someone who has akagara pacheya panopera service taura neni. Pane basa raMwari rauda kuita muchechi. Pane munhu airota akagara pacheya every day. Aingorota akagara pacheya. Waingorota ndofunga dzaita 2-3 days uchingorota akagara pacheya. Ndio mweya mutsvene anga achitaura neni chiparidza kune munhu ari kurota akagara pacheya. Kune munhu ari kurota akagara pacheya. Iwe hauzi mweya wetsvina pane kwauda kushandiswa naMwari. Uya uzotaura neni. Izvozvi ndichitaura kudai so ndinotenda mudemonstration of I power. believe in the demonstration of Ndine power. vanhu ndinongoda kutaura shoma shoma. Dangodhila nevanhu vashoma shoma. I need to deal with the Kana few pasina chauri kunzwa usauye kuno. If you are not feeling anything, Izvezvi don't come pane to the vanhu front. vandikuda kuti mweya mutsvene asunungure. There are people that I want the Holy Spirit to deliver them. Pauri papapo unofanira kutanga kunzwa discomfort. You must start feeling Pamakumbo discomfort. kukwira uku. Ndoda kuti kurumidze kuuya kuno. Sunungurwe. Makumbo ako anotanga kuita zviri fani uchitanga kunzwa muviri. Tanga kuita zviri fani uya ndikunamatire. Kurumidza kuuya kunoku. Kune vanhu vekuti izvezvi pauri hausi kunyatsonzwa zvakanaka pauri. Pane zviri fani zviri kuitika pauri zvanga zvisingaitiki. Kurumidza ndikunamatire. Izvezvi kune munhu ari kunzwa kuti mandiri mune something that is not normal chiri kuitika mandiri. Izvezvi ndakakumirira pane simba ramwada kuregedza. Mauri iwewe mune zvinhu zviri kungoitika zvanga zvisingaitike panangotanga kutaura this demonstration of power. Mwari ndibatsireiwo mangwanani ano kuva Mwari kuvanhu ava nezita raJesu. Kune munhu ari kutemwa nemusoro. Musoro iwe watotangira muno muservice. Ndakumirira tangonzwa musoro muservice. Chechi munopa wangu kutanga kunzwa musoro wako uchitema so ndoda kunyengeterera. Unoda batinoita zvinhu izvi unofunga kuti mufundisi vari kuita mafanizi. Bari pane hondo dziri kutorwiwa. Pane munhu atanga kungotemwa nemusoro so. Kuti musoro wangu inini hausi kundiitira zvakanaka. Wapinda muservice munomu. Yey! Kune munhu ari kuimagina achidya. Wakagara ipapo kutongoimagina uchidyiswa so. Ndakakumirira kuno. Kune simba raMwari riri kufamba muservice ino. Kune vanhu vari kutaurwa navo naMwari. But unogona kuita conviction yevanhu kuti ndingasimuka. Pane zvauri kunzwa iwewe zvinofanira
kukuregedza. Mwari vari kudenga nezita raJesu. Muzita raJesu. Mweya Mutsvene ndokutendai kuti muri Mwari. Holy Ghost fire. Kekupedzisira Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Ndiri kuregedza simba raMwari kudambura iri. 1, 2. Holy Ghost, take over right now. Nezita raJesu. Gamuchira simba mweya uyo ubude mauri. Gamuchira simba. Nezita raJesu. I release an anointing. Zita raJesu. Baba, kana mandinzwira nyasha. I release an authority over every spoken word. Nezita raJesu. Mweya Mutsvene kubva zvino. Torai nzvimbo yenyu. 1, 2. Holy Ghost fire. Zita raJesu. Chakakubata chakuenda. Izvezvi. 1, 2. Go. Zita raJesu. Baba, muzita raJesu ndokutenda kuti muri Mwari. Nyasha ngadziburuke muzita raJesu. Kune vanhu vasina kusimuka. Ndoda kucommanda the anointing to go mabenches. Izvezvi. Ndiri kucommanda mhepo inopisa kuenda mabenchi. Ndiri kucommanda mhepo inopisa. Maleaders, torai nzvimbo yenyu. Kune vanhu vakapfekwa nemweya yatoramba kuuya kuota. Pandiri kudaidzira kune vanhu vanofanira kujambiswa nemweya. Izvezvi kune mhepo iri kutenderera kumabhenji. Uchatanga kuinzwa kune vanhu vakabatirwa mamarriage, vane mamarriage akabhenda zvisingaite, vane upenyu hwakamira zvisizvo. Pandiri kudaidzira uchanzwa simba raMwari richikupfeka uri ipapo. Nezita raJesu. Nezita raJesu. 1. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu. 2. Simba raMwari rakuuya ipapo. Yes. Holy Ghost fire. Gamuchira pauri ipapo. Kune simba raMwari. Mweya Mutsvene, mweya uyu ngaubude maari. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Kune vanhu vari kuresista kudonha kana kumira. Mweya Mutsvene ngaakuitire nyasha pauri ipapo. Kune simba rinofanira kukupfeka. Izvi ndichitaura mabhenji mune munhu akapiwa hembe dzaangangonzi ndakupa hembe musina kutaurirana. Kurumidza kuuya kuno. Izvezvi nezita raJesu. Kune munhu akatobatiswa izvezvi. Kune munhu akabatiswa hembe dzamusina kutaurirana. Kungonzi ndakupa. Simudza maoko ako. Ndiri kubvisa simba riri pahembe idzodzo. Muzita raJesu. Baba, muzita raJesu. One, two, three. Simba iroro ngarishayiwe pekugara mauri. Nezita raJesu. Baba, muzita raJesu. Ndokutendai kuti muri Mwari. Praise him. Baba, muzita. Terera
imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi Mwari angadzise chokwadi teerera imwari ivo vanotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi Mwari angadzise chokwadi teerera imwari ivo vanotaura chokwadi teerera imwari ivo vanotaura chokwadi teerera imwari vanotaura Baba muzita raJesu ndoda kuti mweya uyu unzwe izwi rangu. Serpent spirit inzwa izwi rangu. Buda maari ndokurayira nezita raJesu. Buda. 1 2 3 go. Baba ndokutendai kuti mweya uyu urege kudzoka maari. Kubva nhasi kuenda kumberi ngaurege kumubata, urege kushandisa upenyu hwake muzita raJesu. teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi Mwari angadzise chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi Mwari angadzise chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi Mwari angadzise chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi teerera imwari anotaura chokwadi angadzise chokwadi teerera. Pandiri kunamata nevanhu ava, kune vanhu vanoti gore negore unoita manear-misses. I nearly bought the car. I nearly promoted. I nearly got the tender. I nearly. Pane mweya wekungoti, you see it, but it doesn't materialize. Pambacho unotoenda kubasa woti, this is what I want. Then just before, zvobva zvangotsakatika so. Kungoti pasina chiri kunyatsooneka, pambacho unoti tata kutombowirirana, but zvabva zvangopera. Zvaakuita sezvakanaka, but zvabva zvangoparara. Pambacho unoti I was working towards this. It was almost
but it didn't come through. I went to this. Pamwe pacho, you see life changing, but pamwe pacho it doesn't work. You see it, but it doesn't work. My pulpit workers. Pane vanhu vakawanda wekuti gore negore. It seems like it's happening. Watombowana, but hazvikuita. Pane mumwe munhu ari kuresista. Panonyatsoona kuti gore rineri it almost happened. Ipapa pandiri kutaura panapa, kune imwe mhuri yekuti gore negore vanotoronga zvova real, only to fail. Even answer yacho yekuti zvapera sei hapana. Nangoti patiri kukuturika maoko, upfekwe nesimba rekuti zvinoita. Unotochiona so chinhu chacho so. Choita kunge chaakubatika, chobva changofa. Unoziva here kuti pane simba rinokushanda pakunamatirwa kwemunhu. Unenge uchitoona so, this thing was working. Chachatoita, chobva changofa. Chotongoparara so, zvoita kunge zvaakunakidza, zvobva zvatongopera, just like that. Pane simba rinouya pazviri. Even uchinyengetera zvakaita sei, pari pane simba rinouya pazviri. Tongorora, zvipando kutaura kudai, kune vanhu vaedza kuita chinhu 1 kwemakore, and they don't see anything wrong with that. Zvangoramba naturally. Even vamwe vanhu vasiri kuroorwa, it's not like kuti havana vari kudanana navo. Vanavo, but hazvingoiti. Pane simba rinofanira kungokupfeka. Pane mweya unofanira kungokugonesa. The enabling spirit. Zvingoita. Wakatodaidzwa ukaenda. Wakatoenda zvikaita kunge zviri kufamba. Ukatomboita kunge zviri. Pamwe pacho zvinoita kunge zviri natural. Madhimoni anonyatsokupa physical evidence yekuti waida kuti zvidii. Ndo zvazvaifanira kuita. Zvichiramba. Choona kuti apa kapo. Nechikonzero ichi neichi neichi, zvinhu zvangu zvaramba. Satani anouya kuzoba kuuraya nekuparadza. Kungobirwa chinhu so, chatosvika so. Mamwe anouya ari mamarriage chaiwo, anongoramba so. Izvezvi ndichitodeclare mamhepo anenge achitonzwa kuti tazobatwa. Izvezvi so, pane vanhu vanongobirwa zvinhu, kungotorerwa zvinhu so. Pato kungosvika so, wasvika so. Gore rino zvaita, bva, chaenda. Gore rino ndararama, bva, chaenda. Gore rino zvazoita, bva, chaenda. Kune mamhepo akamirira kubira vanhu zvinhu. Maleaders, turikai maoko vana. Pauri kuturikwa ruoko, tendera Mweya Mutsvene. Pane vanhu vanofanira kudzoreredzwa zvinhu nezita raJesu. I release the blessing. Muzita raJesu. Maleaders maka nezita raJesu. I release the blessing. Muzita raJesu. Jesus. Hamutisiye takadaro kana zita renyu rodanwa munozviratidza kana zita renyu rodanwa amutisiye Ishe Jesu, Ishe Jesu kana zita renyu rodanwa oh, kana zita renyu rodanwa mundo iro kana zita renyu rodanwa Ishe oh, Ishe Jesu
zita Baba muno zita kana zita abutisie oh isheche oh isheche iratize oh kana zita Tumira Ishene moto Kanatona mata Namato edu Ishike Tumira Inamatoe, ishike
mweya mutsene, mutsene, mweya mutsene, mweya tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakamirira rimwe simbaidza tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakamirira rimwe tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe Timateruwo, ruwo, tiwoneiwo, unitarire, kana muribo, mitoro yatu inoreruka. Ishewe, timateruwo, ruwo, tiwoneiwo, unitarire, kana muribo, mitoro yatu inoreruka. Baba, timateruwo, ruwo, tiwoneiwo, unitarire. Tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe nasuno timateruwo ruwo tiwoneiwo unitarire kana muripo mitoro yangu inoreruka nasuno timateruwo ruwo tiwoneiwo unitarire kana muripo mitoro yangu inoreruka baba we timateruwo ruwo tiwoneiwo unitarire kana muripo mitoro yangu inoreruka lokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe simbaidza kana ndarukutika tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa ndakabirira rimwe simbaidza kana ndarukutika tinokumbira chikamu chemweya tifambene chinangwa panguva yatinenge takatsanya kudai pane nyasha dzinodzikiswa naMwari. Kune simba rinodzikiswa naMwari rinongouya pamwe pacho vamwe vacho vanodonha. It's not like any demon. Umwe wacho anoitwa overwhelmed the spirit of the Lord. It can take you in any direction. Vamwe vacho vari kutorwiswa. Unoziva pandiri kunamata apa ndiri kuwana vision mumweya. Kune vanhu vekuti they do all good things but nothing goes on for them. Unoita zvese zvakanaka but nothing goes on for you. Pane zvimwe zvinhu zvinongoitika muupenyu so zvekuti unoti but why? Kana Mwari vandinzwira nyasha masikati ano semuranda vavo, ndine dzimwe mhepo dzakapfunya muchisero muupenyu hwevana vevanhu dzinofanira kudambuka. Kungoti zvingoparadzwa so.
kungoti zvingoparadzwa. So ipapa semafaniziso kuti mabudiro avaita kumbaka udzokere kumbaka zvisina kutongofanana. So pane mhepo inofanira kungoita zvinhu kuti mabviri avaita kumba nemadziro emba yako ngati munhu apinda munomu ane chakamupfeka. Kuda kuuraya madhimoni ehasha. Kune vamwe vanhu vakavharirwa zvinhu nemweya wekungopopota pasina zvinhu. I'm destroying that spirit. That spirit of agitation, unongovhunduka mepasina chiripo. Mara ndiri kunzwa pamwe riri kuno chete kupupita, but Mwari verugare ngabvise hope idzo dziri kuramba dzichidzoka muupenyu hwako. Kune vanhu vekuti uri kumba, you feel so lonely and you think things that do not make sense. Pauri papa da kuti usunungurwe namweya mutsvene. Baba, muzita raJesu munzwirei nyasha asunungurwe kubva zvino, iye nevana vake, iye nemereji yake. 1, 2, Holy Ghost fire. Tai zvamunoda naye izvezvi, zita raJesu. Okay, ndoda kuvhara service, but pane pandiri kunzwa kuti ndingoita handisi kukwanisa kutsanangura zvandiri kunzwa inini mantiri nesimba riri kuopareta muno. Pari pane munhu anofanira kungonzwa paari kuti pari kutaura mufundisi apa handisi kunzwa zvakanaka. Unoziva kuti mweya mutsvene haamanikidziri vanhu, anokonekta vanhu. Zvazvongoti pane vanhu vashoma shoma vari kuti paari papapo unonyatsonzwa kuti hey, there's something that the Lord is talking to me. Pane vanhu vari kutaurwa navo namweya mutsvene izvezvi. Zvauri kutonzwa izvozvo ndiMwari vari kutaura newe. Izvozvo pana Mwari ari kukuzevezera zvaanokuzevezera. Baba, muzita raJesu zvamataura paari ngazvizadziswe. Nezita raJesu ichocho chawaona Mwari verugare ngaachizadzise, chiri kunetsa ngaachizadzise. I release grace to overcome and to go before you. Muzita raJesu ngamuchira. Nezita raJesu ngamuchira. Kune mwe munhu ari kunzwa kuda kutaura nendimi but akagara pasi ari kuti handizini. Muzita raJesu izvozvo zvauri kunzwa izvozvo ndiMwari ngavazviite nezita raJesu. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Mwari zviratidzei kwaari sezvamareva nezita raJesu. Baba, muzita raJesu zvaari kunzwa nezvamareva maari, I release the grace to go before her, the grace to work within her, and to grace to watch over her. Nezita raJesu, I release a blessing upon you. Mweya mutsvene pukutai misodzi nyasha dzirarame maari. I decree the grace to work within her, to watch over her, and to go before her. Kune vanhu vari kuda kushandira Mwari vane burden yekuitira Mwari zvinhu. Pandiri kunamatira vanhu uri kuti I want to do it. Uya ndingokuturika ruoko kumwe. Pane vanhu vane burden yekushandira Mwari, yekuti uri kunzwa kuti I need to do it. Mweya mutsvene nezita raJesu, muzita raBaba neremwanakomana, I release the grace to work within her, watch over her, and go before her. Izvozvo ngazvizadziswe muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene.
Maimfundisi nditorekerewo vana ava maoko malitas muzita raJesu. Nyasha dzenyu Mwari ngadzitore nzvimbo ya. Torai nzvimbo yenyu Mwari. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Ndiye sizashamisa. Ndiye yumambo anotonga kudenga. Topfukama kwari uchuni. Ndiye yumwari. Ndiye Jesu anoshamisa. Ndiye mapove kudenga. Topfuka makwari motunizi. Diani panesamba wafuti wafukama ojieche soshamisa tiema oekuneka atofuka makwari mutunizi atiwari anikani tiani oteura lezio lokufara amelitiete soshamisa otiema tiema kunenga otofuka makwari mutunizi mwari bandikani tiani anochema Razaro unamkuwa amenitiete Chimboomberera Jesu maoko. Chimboomberera Jesu maoko. Muzita raJesu. Pakati panada kugamuchira Jesu ere. Saishe wake na mponesi who want to receive Jesus. The first time. Or I used to pray. I used to be a Christian. But I was backslidden. I am back. Do I have one like that in our midst so that we can pray with you? Muzita raJesu. Thank you so much. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Kaona mwana wedu aita decision yakadai zvakatinakira. Ane hondo dzaari kuda kukunda. Thank you so much. Mwari verugare ngavakuitirei zvakanaka. It's a bold decision. Mwari vakukomborerei zvikuru sei to our son. Mwari vakuendese kure. Zotarisa baba namai vatarise pauri vati takaitirwa zvakanaka naMwari. Vakatipa chipo makorokoto mwanasikana waita sarudzo yakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Isimudzai maoko enyu kuti mambo Jesu. Ndinokugamuchira Ishe namuponesi wangu. Ndinoramba zvese zvakaipa nehondo dzese dzinorwa neni kuti imi Mwari mugokudzwa. Kubva nhasi ndichakuraramirai Jesu. Imi rarai mai mandiri. Ini ndigorarama mamuri semwana wenyu. Muzita renyu Jesu. Amen. Pfugamai apa ma-elders vetinamatire. I want to. Na Jesu pamazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusvika
singaperi ini ndamuwana Jesu namazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi Jesu ndiye nzira pamazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi Jesu ndiye nzira pamazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi yamuwana Jesu namazuva ekupedzisira ndichagara naye nokusingaperi. Haleluya. Chimboti maoko mudenga yakakunaka kuna Jesu. Takuda kusvika panguva yakanaka yekupa. Pauri kupa kuna She iti gore rino Mwari ndibatsirei. Every Sunday ndingouya kuchechi kungoita a decision to serve the Lord every Sunday. Uyai tizopa musaende kumba ndine one more important chiziviso ndobva ndakuropafadzai nekudaidzira tobva taenda kumba. Uyai tizopa kuna She tigamuchire baba Nyabadza all the way ameno from the Philippines or what vanga vachirara vachifamba but nhasi vauya zvakare kuchechi. Nai chechi yadzoka, baba Magunda naamai vakadzoka zvakare muzita raJesu. Haleluya. Vakaonekwa makaisa status yekuwadzana yekuchidhungwiza New Life, vanhu vakatoti marova pasi mudara. Uyai tizopa kuna She ipa Mwari sekuropafadzwa kwavakaita. Chingoti Mwari ndokutendai nenyasha dzamakaisa pamusoro pangu tichiimbirwa. Mwari wedu ndi Mwari wekupawo sana. Haleluya. Mwari wedu ndi Mwari wekupawo sana. Haleluya. Mwari wedu ndi Mwari wekupawo sana. Haleluya. Hosana. Haleluya. Hosana. Haleluya. Hosana. Haleluya. Hosana. Haleluya. Ndi Mwari wekupawo sana. Haleluya. Ndi Mwari wekupawo sana. Haleluya. Topa nemfaro sana. Haleluya. Topa nemfaro sana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Mwari wekupawo sana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Panemparosana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Haleluya. Haleluya. Hosana. Ndanga ndine chiziviso changu but pamba pakaita mai vanozongotonga. Hanzi mufundisi vana vari kuvhura zvikoro this week havagoni kuenda kuchikoro tisina kuvaturika maoko. And iyoyo it's a very valid point. Even tikatora dzimwe 5 minutes kumberi kune madrugs, kumberi kune maticha vanototenda mungochani kana mulosbeni vachadzidzisa mwana wako. Ngaaende akaturikwa maoko aine nyasha. Ndoda kugamuchira mbuya Masache varipo here, ngosimudzai ruoko tikugamuchirei. Yes, mbuya Masache, mbuya Vamumu. Amen and amen. Mbuya Masache, mai Masache, kana vamunoti tete Masache. That's our last born Kumba.
avo ndo vamwene vavo, tingovafarira muzita raJesu. Haleluya. Tinokudai mama, ivai paka, ingonzwai kudzirwa muzita raJesu. Andaonawo, ndakambomuona ino, are you there? Ndakamira kuti vana veSunday school vauye. Innocent Garai. Abuda futi, I saw him. Yes, thank you so much. Welcome back. He has been in Zim for years. Welcome back, son. Ndaona zvakare baba Kofi. Tingovafarira komborerwa naMwari mwanakomana. Takatanga glass feet. Ramba uchiuya mwanakomana. Mwari vakuitire zvakanaka. I see you live. I always see you watching on live. God bless you. Vana vedu, ma leaders, vana baba vekudare, vana amai vekudare, baba vekudare, uyai tinamatire vana ava nemaspouses enyu, uyai tinyengetere nekukurumidza. Tese takawanda, line up. Uyai line up tinamatire vana. Zita raJesu nemaspouses enyu, uyai tinamatire vana. Teenagers, vana vese vari kuenda kuzvikoro, uyai line up. Mainyabadza, ma teacher eSunday school, tibatsireiwo, tikurumidze. Line up, tivanamatire. Line up, tivanyengeterere. Vana vagoni kuenda kuchikoro tisina kuvanamatira. This is our inheritance. This is our future. Muzita raJesu. Pfugamai tivanamatire. Mwari verugare vachikudzwa. Tichiimbirwa zvakanaka nepraise and worship. Vana vedu topira kuna Jesu topira. Vana vedu topira kuna Jesu topira.